Hallelujah. Ngatitarisa pahymn number 80 tichaimba verse 1, 3 ne4. Verse 1, verse 3 ne4 panzira dzedu dzeshona. Hymn number 80 tiimbe tose nemanzwi ari pamusoro. Ngatidzingei madiscord pakati pedu nai. Ngatiimbirei Mwari wedu anoda kuimba kwakanaka. Tiri vawadzane tere vawadzane tiri vawa more ya Jesu more ya Jesu mawe nae techedana Siyabonga Baba, siyabonga mdali wezulu nomhlaba. Baba wami ngesimanga sakho esikhulu esingaka. Nkosi yami sivusile ngelanga lanamhlanje. Sivuka ezindlini ezitshiyeneyo, kuzindawana ezitshiyeneyo. Baba wami wasimisela ilanga elihle. Bese sizwa ngalo Baba sikhuleka likude, kodwa susifikisile kulo ihola lakhona. Baba siyabonga nokubonga. Amen. Sizwa ukuphakamisa izinhliziyo zethu ngokubonana labazalwane. Baba wami sizwa omunye umoya. Amen. Umoya omangalisayo. Obunye. Umdali wezulu nomhlaba siyabonga. Amen. Sikubonga ngenceku yakho ephakathi kwethu. Onguyena ombekileyo phambili kwethu. Bana sihambe silandela yena. Kanye lalabo abasebenza naye. Baba siyabonga ngomsongako. Labafundisi bonke Baba balapha. Labazalwane bonke Baba balapha. Abanye basezindleleni. Baba wami siyabonga. Sikubonga la ngomoya wemvuselelo kona lunyaka. Sibona umahluko omangalisayo. Umdali wezulu nomhlaba.
useduze wena ukubuya. Baba wami silindele ukuza kwakho, izimanga zonke zifakaza ukuza kwakho. Nazi izifundo Baba ezilande thina, silungise Baba sibaze size sifanele ukukwana kulelo sango elincinyane, size sifanele ukuhamba ngayo leyo ndlela engumcingo engafuni imthwalo. Baba wami kona lumhlaba sihlalanga sidlula Baba usuku ngosuku. Baba wami kanti wena usilungisele ikhaya esingeke salingena Nkosi yamakhosi. Nxa silokhe Baba sisasindwa imthwalo Nkosi yami esitha singuSathane. Sisize Baba izifundo zonke ezizayo Baba zithintithe konke Nkosi yamakhosi, sisale sesingabafaneleyo. Siyakubonga Baba, sithi igama lakho kalidunyiswe kule nceku zakho ozikhethileyo Baba ezizasukuma Baba zime phambi kwethu zisifundisa silayelwa wena. Faka amazwi akho emlonyeni wabo. Abezayo abasezindleleni sibacelela umusa osenzele wona Baba, sisiza ukuba silwele ezingozini zonke zomgwaqo, balwele nabo size sibonane njalo ngesihle. Baba wami sivule izindlebe zikamoya silalele konke Nkosi yami okuya kuthiwa kufundiswe phakathi kwethu. Siyakubonga siya konke egameni elihle elomsindisi wethu Jesu Kristu omniyo kuze kube phakade. Amen. Amen. Moroi Mose, mustarasho Jesu. Rikunetseka nesangano randiri kuona riri panze. Rikunetseka chaizvo nesangano randiri kuona riri panze. Tikawana macheri. Uya ndidi? Ngavapinde macheri. Vanashoma vanogona kupinda vapinde. Vanashoma vanogona kupinda vapinde. Brother Ngweni, kune zvokudya here shure kwefundo ino? Oho. Nekuti Satani anogona kungotora umwe pfungwa kuti zvapasina chataurwa. Sadiwa patakutondorara. Shumire ungopera ari ipapo. Zviri vambonyarara havana chavataura, saka maybe hapana zvagadzirwa. Handiririko. Amen. Amen. Maunzo amen ka? Amen. Madhikoni edu ndofunga mungaita chinhu chakanaka mukatibatsira kuti vari kutende uku ari macouples ngavauye kuno, kana zvichigona kusare vatsva, kana variko vanogona kubatsira kuti zvifambe zvakanaka. Kana kusina, torai one anoruzivo ave navo ikoko kuita kuti ruzhinji rwedu rwuve munomatiri. Nzvimbo yedu idiki tinozviona, tiitire mwoyo murefu. Vachateerera vari panze, tiitire mwoyo murefu. Matoudzwa kare kuti urongwa hwedu hwekufambiswa kwetende wambopinda matambudziko, ringadai rakasvika nezuro kuno, asi nokuda kwematambudziko iwayo hazvina kuzodaro. Tinotenda Mwari nemi mose, tanzwa kuti Zimbabwe yese iri pano. Ndavona vekuVictoria Falls vari pakati pedu, Mugano neZambia. VeBaibridge vari pano, Mugano neSouth Africa. Mutare iri pano, Mugano neMozambique, neChipinge. Ndavona Mutoko iri pano zvakare, Nyamapanda uko. Ndevari kumabhodha vandadoma, kozouyawo ichitabva mukati muno. Totenda Mwari zvikuru kwazvo. Ndimbokunetsai.
vasina kubudirira kupinda musangano wemacouples okugweru vari muno nhasi, imbosimukai. Haleluya. Tiri kufamba. Ndokunga makanzwa mukurumbira womusangano wemukati. Garai zvenyu pasi. Mukati. Uyu handingaukuti uyu. Hatiti. Tatova panguva yeshoko raMwari. Asi ndisati ndapinda mushoko raMwari, ndinoda kumbotaura mashoko mashoma awa ari ezvokwadi okuti vamwe vazvarwa vedu vataive navo kugweru kumusangano wemacouples havasisipo pakati pedu, Mwari wakavatora. Handiti penda ndiri panze ndasangana nomwe mudikani brother Tinarwo kuzaka vachindiudza nezvabrother Silas tinaivo vakaenda kunasha, ndatozvinzwira pano. Izvozvo isaini yokuti hatigare. Nditi muri kundinzwa? Iyesuzve vari muno, kana tikateerera zviri kuitika mumiviri yedu, zvinongotiparidzira kuti hatigare. Handiti? Nokudaro kana tawana mukana wokunzwa shoko raMwari, ngativei serious. Ngativei serious. Tipinde musangano uno sezvinonzi hatisisina mumwe uri mberi watichazopinda. Tibve pano tindoita nomwoyo wose zvatinenge tadzidziswa. Regai nditaure zvichiti Moses ndiye mutungamiriri unomukurumbira panyika pano. Manizwa handiti? Kudarika vatungamiriri vose vatingataura nezvavo. Mutungamiriri waitaurirana naMwari vakatarisana so. Mutungamiriri wakati rimwe zuva Mwari atsamwa achida kuparadza vaIsraeri, akatarisana naMwari akati, Mwari mungavaparadza here vanhu? Kumukurumbira wenyu wamakaita kuIgipita muchivabudisa noruoko rune simba, muchaita sei nawo? Nokuti vanhu vakasara kuIgipita vachati makonewa kuti vasvitsa munyika makavapikira. Muchanzi muri Mwari anokonewa. Chivakanganwirai. Kana zvaramba hazvo chidzimai rangu zita. Akatarisana naMwari so, akaparidzira Mwari ndidaro, Mwari akatendeuka. Asi munozviziva here kuti Mozisi anondopinda mukweta? Munozviziva here kuti Mozisi anondopinda mukweta? Munamato wake munouziva handiti? Jehovha chinditenderai ndipindewo munyika inhaka yamakapikira. Nditenderei. Zvikanzi naMwari chero munamato iwo chiri chiunyarara. Haanyengetedzwi nechimwe chinhu chinokunda Mwari kururama chete. Chinokunda Mwari kururama chete. Chinodzora hasha dzaMwari kururama chete. Saka ndinokukumbirai vadikani vangu kuti kana tawana mukana wakadai, Mwari ngatibatsire. Ngatiite utori munamato chaiwo. Mwari handidi kudarikwa nezvamandidanira. Izvo zvokuti wasimuka kumba kwako ukasiya wavhara mikova kuenda musangano, kuda kuti une chinhu chawakatarisira kuna Mwari. Jehovha. Musangano wedu gore rino une musoro unotiwo
Kutendeka. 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 Amen. Chakumbira vaviri kana vatatu vaedze pavanogona napo kududzira shoko rinoti kutendeka. Vaviri kana vatatu vaedze pavanogona napo kududzira kuti tinomborevei kana tichiti kutendeka. Ndiwo musoro wemharidzo yedu yemaneva. Vaviri kana vatatu musatya zvenyu, timushumirira Mwari wedu, hatisati tafa, tiri vapenyu, tichine mukana wokurarama. Zvatingadaro takakundikana, tine mukana wokuzvigadzira. Tendeka zvinoreva. Kuwana maoko maviri, totangira apo tozoya pana bhura nangara. Panoita chimbonzwa ivava. Panapa atozopedzisira pana. Kana muchigona kufukisa mutauro wenyu asi musvike papoint iyi. Kutendeka kuita saizvozvo sezvounenge waudzwa, woita saizvozvo usingatsaudzisiri. Kungoita saizvozvo zvawaudzwa izvozvo ndokunonzi kutendeka. Amen. Amen. Ndizvozvo zvavataura. Ndanga ndichitangozowedzera kuti pasi zvimwe pacho pasina unokuona uchitungamirirwa nechiri mukati mako. Ndakareva kuti pasina unokuona. Kuti vanhu tine katsika kekuda kuona. Tiri vazvaro. Tiri takaberekwa kutsva. Kuonekwa kunenge kuripo. Kusimba kwedu. Ndozvandaita izvi vazviona here. Yes. Kutendeka, ukukholeka, faithfulness. Phezu kokukhulunywa ngabazalwane, ngingangezelela ukutheni. Pamusoro pezvataurwa nevadikani ndiri kuwedzera kuti Inhliziyo uqobo lwakho lwayo ingakuniki icala. kutendeka zvinoreva kuti mwoyo wako pachako iwe haukupi mhosva. Hayi khona phambi kwabazalwane kuphela, phambi kwabantu abangakhonziyo, phambi kukaThixo, nekwenzeni konke inhliziyo ingakuniki icala ungena kusoleka. Kwete pamberi pevadikani chete, asi pamberi paMwari, pamberi pevanhu vaugere navo, mwoyo wako ushayiwe mhosva yaunokupa. Saka tine musoro wakanaka nai. Kana tauya kumusangano uno wamacouples, takadarikira pakutendeka. Praise God. Tiri vapenyu. Mazvinzwa here. Amen. Ndanga ndichida kutanga norumwe rugwaro, asi regai nditange naRuka chapter 1. Verse 6. Ruka 1 verse 6. Ndokumira kuverengerwawo. Ruka chapter 1 Vaverengi vanokumbidza Yesu. vakanga vakaurama vose vari vaviri pamberi paMwari vachifamba nemirayiro nezvakarurama zvose zvaShe vasina chavangapomerwa. Zulu in English. Zulu in English. There what you can. Verses. Vavelungile bobabili ebusweni bukaThixo
behamba ngemiyalo nemithetho yonke yenkosi bengenacala. ngabe kukhulunywa ngemuli yakomaphosa mama kuthiwa babelungile bonke bobabili. That's wonderful. Amen. That's wonderful. That's wonderful. Amen. English. Verse 6. And they were both righteous before God, Before God. walking in the commandments and ordinances of the Lord blameless. Eh? Iro kuti before God. Amen. Hati manzwa kuti kutendeka hatingotendeki kuvanhu topereko. Ende Mwari haangotendi munhu. Mandinzwa here. Ava vakapupurirwa. Kunyange vakanga vasina mwana, vachembera, vari mumhuri isina mwana. Mazvinzwa here. Vakagona kutendeka. Amen. Kusvika Mwari pachake avatenda akati ava vakanga vakarurama vose vari vaviri. Hakuna wakava noupenyu hwokupinganidza mumwe ati ini ndazotadza kururama nokuti uyu wandidai. Mandinzwa here. Muhunhu hwedu muchivanhu chedu pamagariro edu kana mumba mukashayikwa mwana mhosva inowanzonenerwa mukadzi. Chero zvazvo mwana asingaitwi nomurume chete kana nomukadzi chete asi mhosva inowanzonenerwa vakadzi. Asi ava vakashayikwa ikoko kwose vakagamuchira chimiro chavo vakararama vakafadza Mwari vasina mwana mumba make. Mwari akavatenda zvikarekodwa mubhaibheri kuti iwe neni tiverenge kuti kana iwe neni tikakoniwa kutendeka. Ava vakanga vakatendeka. Amen. Munozviziva vadikana, handigoni kupfuurira mberi nenyaya yekutendeka ndisina kutaura nyaya yekuberekwa kutsva. Mandinzwa vanhu vaMwari. Handigoni kupfuurira mberi nenyaya yekutendeka ndisina kupfuurana pakuberekwa kutsva, nokuti musangano uno, mazvinzwa here, musangano uno uchabetsera avo vakaberekwa kutsva zvebhaibheri. Amen. Vakataudzana naMwari vatendeuka pazvivi zvavo zvose vakabvuma kuti Mwari ndiri mutadzi. Vakakumbira kusvika Mwari avapupurira kuti zvivi zvavo zvaregererwa. Mandinzwa? Ivavo musangano uno unovabatsira. Kana ukava mumusangano uno usina kuberekwa kutsva, fine, handizivi nenzira ipi yaungagona kuita nayo kuti Mwari akubatsire. Handiri mazvinzwa here. Asi pamusoro paizvozvo zvose kunyange takamboberekwa kutsva tikapupura ruponeso, handitika mukufamba tikasangana nezvatakasangana nazvo tikaita breakdown spiritually, saka uno haugoni kugadzirisa izvozvo. Mandinzwa here. Izvo zvinongogadziriswa nekutofesana naMwari chaiko. Kutofesana naMwari kuti Mwari apa ndinzwireivo tsitsa. Yes. Zvikanaka izvozvo, zvikagadzirika izvozvo, wava noruponeso rwezvokwadi, zvidzidzo ngazvichiuya zvaakukubatsira. Mandinzwa? Uyezve handigoni kutaura pamusoro pokuberekwa kutsva ndisina kutaura kuti Mwari wakamutsa vasemwayo negore 1955. Machechi tiinawo, mazvinzwa here, asi nyaya yokuberekwa kutsva kunorumura munhu muzvivi hatina kumboinzwa. Tinomboinzwa. Vafundisi tiinavo, mazvinzwa here. Vamwe vafundisi vakuru, vamwe vechichena, asi nyaya yokukunda zvivi haina kumbotaurwa kumachechi edu. 1955 Mwari akamutsa vasemwayo. Mazvinzwa here. Vakataura nyaya yakashamisa vafundisi. Mazvinzwa here. Nyaya yakashamisa, kwete kushamisa kwogazve, vakagadzwa dare nevafundisi vachiti semwayo nyaya yokutaura haiitiki. Usataura uchidero unouraya basa. Hakuna munhu unokunda zvivi. Semwayo akati, ini Mwari wakandibereka kutsva
ndinorarama ndichikunda zvivi. Kana imwe musati musiri kukunda zvivi, hamusati maberekwa kutsva, berekwai kutsva. Vamwe vakamumukira vakati unotora vanhu vedu zvakadaro zvikadaro. Semwa yakati kana mukandobudisa danga renyu mukandorifudzira paruware, kana rikazoona mafuro akasvibira rinokutizai kuruware richiuya kwakasvibira. Fudzai makwai enyu mafudzire pane mafuro kwawo. Usiri musangano wokutamba wokupa mhosva kuti uri kutora vanhu vedu ndatoparidza kubhawa nokuti vaparidza kuberekwa kutsva vasemwari. Takava nevafundisi vakabva kumachurches avo vachivinga nyaya inokunzi kuberekwa kutsva inoshandura upenyu. Vazhinji vevakashandurwa upenyu ivavo, mazvinzwa here, vakatoenda kunashe. Vakatoenda kunashe. Saka kana takutaura nyaya yokutendeka, haugoni kutendeka usina kuberekwa kutsva. Mandinzwa here? Samusangano uno haubviri kukopa uno. Iwo uno haungaukopi. Haungaukopi. Unotofana kupinda nepakuberekwa kutsva. Pinde pachipanera chachi. Mazvinzwa here? Ukazobuda uko manje takutaura nyaya yokutendeka. Zakaria nomudzimai wake Elizabeth vakanga vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari. Zvanzi pokupedzisira blameless, vasina mhosva. Ndazvareva kuti mwoyo wako haufana kukupa mhosva. Hazvobati mwoyo haukunyari, mwoyo haubvisi heti kana uchitaura nashumba. Mazvinzwa here? Mfundisi, mwoyo wangoti mfundisi. Unoriziva zita rangu. Zera mwoyo wangu kani. Handiziri mfundisi wemwoyo wangu. Handizwi kana mandinzwa ipapo. Handizi mfundisi wemwoyo wangu. Mwoyo wangu unondidana nezita kuti apa wapotsa. Kana tiri vanhu vane tariro yokundogara naMwari sezvandanzwa pamunamato wazarura, ngatimbofungai ruviri vadikani. Ngatimbofungai ruviri. Ndinoreva kuti kana tichirevesa kuti shure kweupenyu huno tinoda kundopinda denga, tinoda kundogara naMwari, tichirevesa. Handiti? Ngatifunge ruviri. Kanya iyo kutendeka iyo kutendeka iyo yakasimudza varume vakanga vaberekwa kutsva. Mazvinzwa here? Vava namakore varasha vakadzi vavo vakawana vamwe vavaiti vari nani. Indina sekuru vangu ini ndogara ndichikuudzai. Mazvinzwa here? Vaigara vachitipupurira vakati ndakabvisa mhandara dzaiva nemazamo aiboura zvipika. Kuti munozviziva here kana ndataura izvi? Vakusina zvinosunga mazamo zvambava nazvo mazuva ano. Saka mazamo aitoita chimwe chiburi panapa pamabhulauzi. Vakaenda tu. Ndisekuru vake wesimuka. Simuka ndisekuru vake vandiri kutaura. Mabhacha simuka hako mabhacha. Ndisekuru vake vanozvara baba vake. Vaipinda apostora ivavo vane vakadzi 4. Vane vakadzi 4. Ndisekuru vake ndo vanogara achitaura navo. Nokuda kwokutendeka vakadzi vavo 3 vose vakaenda kumisha yavo. Vakadzorera kuchembere yavo yekutanga. Tendeka. Ngatifure mberi. Tiverenge rugwaro rwedu. Mwana njifunga ndo rwokutanga. Tisarema 101 verse 6 na 7. Verse 6 na 7. Meso angu achatarira vakatendeka panyika kuti vagare neni. Haleluya. Munhu unofamba nenzira yakarurama
ndiye ungava mushumiri wangu. 7. Unonyengera angagari mumba mangu, unoreva nhema haangarambiri pamberi pangu. 8. Zulu. Amehlo ami ayakuba kubo abakholekayo bomhlaba, ukuze bahlale nami. Ohamba ngendlela epheleleyo yena ongikhonza, akayi kuhlala endlini yami oyenza inkohliso. Yena okhuluma amanga akayi kuma phambi kwamehlo ami. English. Verse 6. Mine eyes shall be upon the faithful of the land, that they may dwell, People of the land. that they may dwell with me, that walketh in a perfect way, he shall save me. 7. He that worketh deceit shall not dwell within my house. He that telleth lies shall not tarry in my sight. Saka kana uchinyengera muzvarwa, uri kuzvinyengera. Mwari watopedza so. Unonyengera hangagari mumba mangu. Unonyengera hangagari mumba mangu. Full stop. Hazvina mhosva kuti panyika pano unopiwa mazita akadini, unokudzwa zvakadini, kana ukangova unonyengera hauna nzvimbo kuna Mwari. Ziso rakanzi rakatarisa so. Ipo pano paclassroom tiri kutarisa vakatendeka. Mene uchaona vangani? Handizivi kutendera so. Kuvarume nokuvakadzi achitsvaka munhu wakatendeka. Uchamuwana here? Ndichavapo mumwe wavo here? Tiri kutopinda denga so. Tiri kutorikonewa izvozvo. Mandizwa here? Tiri kutorikonewa izvozvo. Nenyaya iyo idiki yokutendeka. Tiri kutorikonewa ipapa. Utobuda pamukova uyo uchiziva kuti ini zvangu zvashinya. Zvangu zvashinya. Asi makorokoto mukana unawo. Makorokoto mukana ndinawo. Amen. Ziso raJehovha riri kutenderera so. Muvanhu vanoti akaberekwa kutsva, uri kutsvaka nokuti inzwa izvi kuberekwa kuchenge tingangotaura tose kuti neniwo ndakaberekwa kutsva ndikacheneswa ndikaombekwa neniwo. Asi Mwari unodarika mashoko iwayo. Aende seri kwemwoyo. Andonzvera so. Aise test meter yake. Yeah. Vanoita zvemagetsi vane chavanochi test meter so. Chanokuti vakabaya kuti apa moto hausvika. Saka zvakati zvingafambi. Hapana chapi. Kungoisa test meter inovaudza kuti apa moto hapana. Apa uripo. Apa wafamba ukasvika pano. Apa wasvika uripo. Apa. Ototenderera ipapo manje. Mwari ari kuisa test meter yake. Ari kuisa test meter yake madera. Tinopasa here. Vana mai uko tinopasa. Tendeka. Musi wa 12 March 1977 ndo pandakadanidzira nchiti parents masukume ndinokutora nhasi kuti uve mukadzi wangu kweupenyu hwangu hwose kusvikira taparadzaniswa norufu. Ndichakamira ipapo. Tanzwa vadikani vatsanangura chinonzi kutendeka. Kuita nomazvo. Uchiita nomwoyo. Moyo usari usina mhosva yaunokupomera. Vhangeri redu rino mazvinzwa vadikani rinotenda nokuparidza chinonzi restitution. Kugadzirisa upenyu hwakaondongwa kumashure. Ani mandinzwa? Kureva kuti kana Mwari anongedza chisina kumira zvakanaka pandiri, ngandina kuraswa naMwari. Mwari wandida. Ngandibve pano ndigadzirisa.
Asi ndikazoramba kugadzirisa manje, Mwari unoti zvakanaka, tichasangana mberiko. Zvino mberi hakuna kumira zvakanaka vadikani. Nharo dziri pachinhu chamunoona ichi. Mweya hauna nharo. Mazvinzwa here? Nharo dziri pana icho chichi, ndo chine nharo. Naidzodzo nharo kuti hadzina nebasa rose. Mazvinzwa here? Nokuti kana rufu rwakuuya Mwari akangochuna so. Komboona wopota uchiita mashort breath. Uzoti kuti zvazvakuta. Nharo ndowazvatidza kutopera. Nharo kani? Dzinobva pachinhu chiduku fani. Ukazoona wati svati wabuda munyama, hapasina nharo. Chawakaita newe wakuchiziva kuti ichi ndini ndakachiita ende handina kuchitendeuka. Kana ndakaiwana sabvana zvandakaita. Kana tichida kuti basa raMwari revhangeri ripfuurire mberi, mazvinzwa, nemukurumbira waro, mazvinzwa here, ngapawanikwe vana baba vakatendeka navana mai vakatendeka. Kwete vanoti guguru vachipfugamira vafundisi, kubva uko vachikambairana mabvi kundosvika kumucheto vachikwazisa vafundisi. Asi kana ari kumba unodarika ndiro yokusavi achivinga murume. Kudarika ndiro yokusavi achivinga murume kuti mati kudii? Kutendeka. Vazvarwa vangu, hama dzangu, kutendeka. Ende kutendeka, hakuzi kutendeka kana usati wafa. Mandinzwa ipapo. Ramba uchiita zvakanaka zvazvarevwa nevazvarwa zviya handiti. Uzviite usvika pazuva rauchanyarara kuti zii. Mapisarema chapter 12 verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Mapisarema 12 verse 1. Batsirai Jehovah, nokuti vanoda Mwari vopera, nokuti vakatendeka vachipo pakati pavana vavanhu. 2. Vanotaura mumwe nomumwe zvisina maturo noukwake. Vanotaura nomuromo unobata kumeso, uye nemwoyo miviri. Kuchema. Izwi rokuchema handiti. Batsirai Jehovah, vakarurama vopera. Tiripo here vakarurama? Tiripo here? Munozva zvandiri kutaura vanhu vaMwari. Ndiri kune rimwe sangano ndiri pastor. Nditi paiva nemadzimai 2 anga akaroorwa nomurume 1. Mumwe wacho mukuru wacho anga akaberekwa kutsva, mudiki asina, asingatoendi nokushumira. Nditi saka varume vane tsika yavo yekungotiwo kana vane madzimai 2 3 havatendeki. Ndotorwa kuza havatendeki. Iyo chazowanikwa wewe uchazowanisa wepiri, kusatendeka ikoko. Handiti kusatendeka ikoko. Ndobva zvaitika kuti baba vachingorarama upenyu hwavo hwekudhonza semutoro wedhongi uya wokuti mabhaketi 3 aenda divi rimwe, kwasara bhaketi rimwe. Vakamboenda kuchigara namadhongi vanozvisiva. Taingokanda saga pamusana sotori hafurana pakati kuti rigare pakati napakati pomusana. Asi vamwe vaizokonwa masamu paukamura.
Kuisa mabhaketi maviri divi rimwe, rimwe digoisa rimwe. Ndinodhongi rinenge rachidai manje so. Ndiri kuremerwa divi. Saka varume vazhinji kana vaona vakadzi vakawanda vanodaro saizvozvo. Vanenge voremera divi. Baba vakadhonza upenyu hwavo vachingoremera divi. Handiti? Mai vakuru vachingochema. Vachiona kuti kwamainini zviri kufamba asi kuno kwangu hakuna chiri kufamba. Ndobva zvaitika kuti baba havazongoshaika vawo rimwe zuva. Kuti tinongofa chero tisina kutendeka ka. Ndobva ava sisi vakaponeswa ava. Ndobva vangofungawo mumwoyo mavo kuti zvazodai tafanana manje. Fanana. Kureva kuti uya waikuvhairisa hapasina. Ngatichienda manje. Havana kutaura nomuromo zvangosvika mumwoyo. Kundoti hope so hope ndobva dzaramba kuuya. Mweya mutsvene ungati saka wafara here nokufa kwomutadzi. Zvava kucelebrate kuti taenzana. Kusvika sea vauya kwandiri vakati mufundisi handichina rugare. Handina kutaura chinhu asi ndakafunga. Zvandakafunga izvozvo mweya wakunditi ndakazvifungirei ndiri mukuberekwa kuti zvakasvika sei mupfungwa dzangu. Saka ndoenda here ndondokumbira uregerero ndikati kana Mwari ataura saizvozvo ita saizvozvo areva Mwari. Amen. Totaura zvinoitika muvhangeri rino iro rini. Batsirai Jehovha. Iwe uri kufuta so nekusatendeka. Vamwe vachizvisvina kusvika apinda nepanorema kupinda achitsvaka kutendeka. Tina varume vakakumbira ruregerero kumadzimai avo nokuda kworuponeso. Mandinzwa here? Zvekuti ndakabvisa fuma hazvishandi pakutendeka. Vakabvisa fuma vakaukumbira vakarabwa kuti tinoda kufuma yako. Handi wakatovavinga. Zulu. There's 1 or 2. Yes, 1. Siza Jehova ngokuba olungileyo uyaphela. Nangokuba abaqinisileyo bayaphutha ebantwaneni babantu. 2. Bayakhuluma amanga umuntu kanye nomngane wakhe. Bayakhuluma ngezindebe ezibuthelezi nangenhliziyo ezimbili. 020. Takadzidza zvakawanda pagwerwa. Amen. Ana baba naana mai vaiveko. Mazvinzwa here? Takadzidza zvakawanda pagwerwa. Chinhu chatakandoita tababa. Munoziva misangano iyo yerudzi urwu yaiti kana yaitwa so yaibereka masurprise. Amen. Tasvika kudzimba baba vatarise maiso vongoti vadoti napano vadoti napano mai vachiita zvavakadzidziswa kumusangano wemacouples. Amen. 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 Mai vavatarise baba. Amen. Ndinomuziva mani ndiyere uyu ndinomuziva mani unorevesa here kana kuti ari ngoda kungonifadza zvake. Vamwe baba vaiva bhishopi wechechi. Mazvinzwa here? Vakauya kuvhangeri vakaberekwa kutsva. Dzimai avo ndiye akatanga kuberekwa kutsva ivo vakazoberekwawo kutsva.
Mandinzwa vakutipa uchapupu vakati mudzimai wangu paakaberekwa kutsva ndakamboti unozviitisa ndobva ndati uyu ndinomunzwisisa manje ndoda kumubata pachironda ndivone kuti unorevesa roro waberekwa kutsva nditodai napano pana chabuda nditodai napano zvandaiziva kuti ndikangoita izvozvo inoita hondo ndikaona 0 ndikaona akutondiitira nezvimwe zvaasina kumbondiitira ichiri mhandara achisvika mumusha mangu ndibhishopu achipupura ndikatenda kuti kuberekwa kutsva kuriko vakauya vakaberekwa kutsva ezvokwadi vakasiya zimba rechechi rakavakwa mumusha mavo vaibuda vanhu vechechi yavo vachiuya pashumiro uye vachibuda vachiuya kuvhangeri mumusha mumwe chete. Ai, munoita zvevhangeri iri rimwe romotaura mazuva ano rine maseparation pamacouples nderechienzi isu vamwe hatirizivi vanhu vakarambana 22 years vachidzokera nondo vakamusha wavo imwe makachata zuro pano moti umwe kwake uchiti makaberekwa kutsva tibvirei apo ratinoziva vhangeri rinobatanidza dzimhuri. Hallelujah. Sure. Ndati kudina zvirevo 20 years 6 na 7 Revo 20 verse 6 na 7. Vanhu vazhinji vanowana munhu unovaitira chinhu chakanaka, asi ndiani ungawana munhu wakatendeka? 7 Munhu wakarurama unofamba muzvokwadi yake, vana vake vanomutevera vacharopafadzwa. Chikomborero chevana ichi makabereka chikomborero chevana ichi sirai vana nhaka iyi sirai vana nhaka. Zulu. Imvama yabantu bashumayela lo nalo owakhe ukunena. Kepha-ke umuntu oqiniseleyo angafunyanwa ubani na? Verse 7 ohamba ngeqiniso lakhe ulungile, abantwana bakhe bayabusiswa emva kwakhe. Amen. Ngatisire vana vedu chiropafadzo. Munozviziva here kuti mumusha muna baba namai vakatendeka munozvarwa magood citizens enyika chaipo. Iko nhasi naichoerenga nyaya yomwe mukomana ane 33 years. Wakawana baba vake chaivo vanomubereka vakarara nomukadzi wake. Akatora futi akati kuna baba mukadzi, kuna baba mukadzi, kuna baba mukadzi. Vafa akaramba achingorita pa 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 pa. Kana tikararama zvakanaka, Mwari akatinzwira tsitsi, tikagona kutendeka, tinosiya magood citizens mashure kwedu. Kumwe kusaponeswa kwavana vedu, mazvinzwa here, vanoshayiwa musiyano wezvamunoti vhangeri nezvimwe zvakazara munyika. Vashayiwe so nzoiti dedi makasara kuchichi yenyu ndipeiwo mukana ndisharewo yangu ndimakasharawo yenyu
ndipiko mukana ndisharewo yangu nokuti kwaari zvangofanana zvangofanana. Vanhu vaMwari, kana tichida kuti tindogara naMwari pakupedzisira, nokuti ruzivo rwangu ini hatizivi kana mamusati mambozvinzwa here. Ndakateerera, ndinoteerera vazvarwa vazhinji kana vakasimuka vachipa uchapupu, havafariri kugara pasi vasati vareva mashoko okuti chishuvo changu ndechekuti shure kweupenyu kuno ndindosangana naJesu. Vazhinji vazvarwa ndinonzwa vachidaro saidi. Kana tiine tariro kundogara naJesu, hei nyaya iyi, hei nyaya yatapiwa pamusangano wemacouples wa2025 kutendeka. Usanyara kuti zvino mai vachandoti ndanga ndisingawi vhangeri here kwose uko ndozoshanduka nhasi panoita chemberi. Ndinombondova surprise. Mazvinzwa here? Ndinondova surprise. Nemwi mai baba ngavamborogwawo nehanazvo vati kwaunorevesa mazvinzwa ezvaregwa nababa hanzi ndizvozvo. Handei tindoitirana masurprise, makwikwi okutendeka padzimba dzedu. Kereke chaiyo chaiyo inosimbiswa nemacouples akatendeka. Munoziva kana vanhu vakatendeka, chero vatungamiri tichipfuura so hazvimbonetsi kureplace. Nokuti chinotsvakwa navanhu kutendeka, chinotsvakwa naMwari kutendeka. Kari munzwa Nehemia chapter 13 verse 12 na 13, chapter 13 verse 12 na 13. Nehemia ngati manyei. Nehemia 13 verse 12. Ipapo vaJudha vose vakauya nezvegumi zvezviyo nezvewaini nezvamafuta vakazviisa muzvivigiro. 13. Ndikaisa pazvivigiro vachengeti vepfuma, Sheremia muprista naZadhoki munyori navaRevhi, Pedhaya vachibatsirwa naHanani mwanakomana waZakuri mwanakomana waMatania, nokuti vakanga vachinzi vakatendeka. Basa ravo rakanga riri rokupa hama dzavo mugove wavo. All right. Maifunga kuti zvaingova paya pavadzidzi vaJesu vaizosarudza vana Stefani, handiti? Iwo iNehemia. Nesu vafundisi tiri kumasangano, handiti? Ngatisarudzei vanhu pamabasa aMwari tichitarisa kutendeka. Tisatarisa zvokunze zvokuti vanouya nemapepabhegi kumishini vanozodai zvakadai. No, Mwari unoda vanhu vakatendeka. Uyu Nehemia pari kusarudzwa vachengeti vepfuma yaMwari. Mazvinzwa here? Akavatonongora varume. Zulu. Ngatimanyi nguva yangu haichanitenderi. Verse 12. Yes. Khona-ke abaJuda bonke baletha okweshumi kwamabele newaini elitsha namafutha endlini yemfuyo. Ngabamisa abagcini bemfuyo phezu kwendlu yemfuyo. uSheremiya umpristi, uZadokhi umbhali, kubaLevi, uPhedayiya. Ngakubona uHananiya indodana kaZakhuri, indodana kaMathaniya, ngokuba kwathiwa abathembekayo,
kwakuwumsebenzi wabo ukwabela abafowabo. Amen. Hallelujah. Tripa msangano wema couples. Wa 2025. Yedu ndio kutendeka. Hapana chambosvika pamoyo wako. Chinoda kugadziriswa. Wazotatanga. Zviri right. Kana zviri right, amen. And that's what matter. Kuchikoro taimbonyora dzimwe bvunzo. Dzimwe nguva zvonzi chinjana mabhuku. Chinjana mabhuku. Maatsaurebwa handiti ka. Dzimwe nguva tichawaiti zvimakire. Vana vechikoro vaitotendeka wemwe kutoisa wex pavona kuti apindakondewa. Kuzviisira x mwana wechikoro apindakondewa. Napapa zvendakonewa. Napapa futi ndakonewa. Kuti nozvinyengerere tichingozvitsuna. Kana zvakakona Moses waionana naMwari face to face. Iwe kati munzwe iye Moses. Numeri 12 verse 6. Ngatimanyi. Numeri Numbers 12 verse 6 kusvika 8. verse 6. Yes. Zvino akati, teererai mashoko angu. Kana kuno muprofita pakati penyu, ini Jehovha ndichazvizivisa kwaari nechiratidzo. Ndichataura naye nokurota hope. 7. Muranda wangu Mozisi haana kudaro. Wakatendeka paimba yangu yose. 8. Iye ndichataura naye nomuromo pachena, ndisingataure namashoko asingazwisiswi. Iye uchaona Jehovha kuti wakadini. Naizvozvo makaregereiko kutya kupopotera muranda wangu Mozisi? Vamos. Ungaipindura iyoyo. Ndochingoti we Mozisi unozvikudza nesuwo takaruramawo chakadya lero. Oyu muridzo wake manje. Makaregerei kuhla kupopotera muranda wangu. Wandinotaura naye face to face. Nokuti wakatendeka paimba yangu yose. Jehovah. Zulu. Verse 6. Wathi izwani kalokho amazwi ami. Uma kukhona umprofeti phakathi kwenu, mina Jehova ngiyakuziveza kuye njengesibonakaliso, ngikhulume kuye ngephupho. Inceku yami uMose akanjalo, uthembekile endlini yami yonke. Ngiyakukhuluma naye sibhekane obala. Kungabi ukukhuluma okufihliweyo. Yena uyakubona ukubonakala kukaJehova. Anesabanga ukukhuluma ngaye uMose inceku yami ngani na? English. Verse 6. Yes. And he said, Hear now my words. If there be a prophet among you, I, the Lord, will make myself known unto him in a vision, and will speak unto him in a dream. 7. My servant Moses is not so, who is faithful in all mine house. 8. With him will I speak mouth to mouth, even apparently and not in dark speeches. And the similitude of the Lord shall behold. Wherefore then when he not afraid to speak against my servant Moses. Kutendeka wafundisi. Kutendeka wafundisi, kutendeka wanamama. Donya yedu rino. Kana tinganochema pamberi paMwari ngatichemerei kutendeka. Amen. Ngatichemerei kutendeka. Taita zvose. Handiti? Takaberekwa kutsva. Fine, takacheneswa.
tikafukidzwa nesimba remweya mutsvene, tikapiwa mabasa pashumiro, fine. Tikava nedzimhuri, takatendeka here zvingamiririrwa naMwari. Tambomunzwa futi kuna Zakariya zvichinzi vakanga vakarurama vose vari vaviri. Pana pari kumiririra Mozisi. Hatinzwi nezvomukadzi waMozisi apa, hatinzwi nezvevana vake. Mwari kutaura pamusoro paMozisi. Mazvinzwa here? Haisi nyaya yokupakurirana sezvatoita sadza kumisha yedu. Tendeka iwe. Kana topakurirana sadza ndezvedu zvesadza. Mazvinzwa here? Asi pakutendeka, tendeka iwe. Usatiudza zvikonzero kuti ndaizotendeka sei, murume wangu wakazenge akadai. Yowe. Munongonzwa nezvavana Peter, makambonzwawo mai Peter kuti vanga vakabaide papamikwa, makambozvinzwawo. Munongova vana Petro. Mazvinzwa here? Mozvinzwa vana Dhibhora. Vaive mai vaimuisa vaya. Mazvinzwa here? Kumuisa vana asi vachitungamirira hondo. Vari army general. Saka tendeka iwe, usanakurira mhosva kuno mumwe. Mwari unofarira vanhu vanozvitendeka. Jehovha ndibatsirei. Munoziva kuti Mwari unofarira vanhu vari sensitive. Pazvinhu zvomweya. Kuva sensitive pazvinhu zvomweya, kuti kana chomweya chikakuguma so uvhinyuke. Uite chimwe chinhu. Ugadzirise. Ndambokuudzai ameno nezvomumwe mukomana wandakashumira naye makore akawanda. Takadzidza pachikoro chimwe. Mazvinzwa here? Iye akazoenda kutauni kuBhuluwayo akandowana vhangeri akaberekwa utsva. Ndikazoberekwawo kutsva kuno kumusha. Pandakaenda kumusangano tikandosangana. Anomunzwa kuti ukama hwacho hwai unga hwakamirawo sei. Tendwa tose kuchikora nditi tandosangana kuti pavhangeri. Ndakaberekwa utsva. Ndiri shumira tikadhonza. Tikachata tose wakanditangira, tikazochatawo pashure pashoma. Ndingoita kuti muone kuti taiwirirana sei. Ndiri akazorwara. Ndichingoenda ndichinomuona chiti mudikani warwara. Nditi tozonzwa mukoma wake ndokuuya rimwe zuva pandiri mufundisi, nyaya yakadai inoitwa sei? Nyaya ari kuti yakadai inoitwa sei? Handiti uyu anorwara uyu muning'ina adana mukoma wake unoshumirawo kuti indanodidanira ruregerero kwavanhingi pamusoro pezvakati nezvakati zvandakavatadzira. Uyu achiona kurema penyaya akauya kumufundisi. Mufundisi wacho ndirini. Ndikati mulikani, ina handigoni kukuti enda, uye handigoni kukuti rega. Handiti watumwa, teerera mwoyo wako. Ukanzwa zvichiti enda. Ukanzwa zvichiti rega. Ina handina comment. Achidzoka kumusha akaona muning'ina ashaika. Wobvunza mudzimai womuning'ina unoshumirawo. Ndikanzi ndandiri mumba umu, ndikanzwa munhu achidanidzira, apamboti tibudise ndoda kugara pamupanze pane mumvuri. Ndikanzwa munhu achiti tisvikewo. Ndobuda ndotarisa ndione munhu. Todzokera mumba. Tisvikewo.
tisvikewo ndobuda panze handioni munhu toita ko ndimo here muri kuti tisvikewo zvikanzi mudzimai wangu ndafa rufu rwakaipa ndo magumo omunhu wakashumira Mwari pavhangeri pavhangeri marizozvifamba saizvozvi achingonzwa zviri right achizvimaka correct napapa correct vadikani tiri kuendepiko tiri kuendepi Mwari hasi mutsauri wavanhu mazvinzwa here Mwari hasi mutsauri wavanhu kururama kwaakatsvaga kuna ana Moses unokutsvaka pakati pedu nhasi unokutsvaka pakati pedu nhasi tingataura izvi titaure izvi tarisai kuti iye zvino basa rakatangwa navasemwa here rava muchimiro chakadini tingataura zvokoko nezvokoko ngatimbobva ikoko kwose ngatiuyei panapa pano paboka riri muno mukilasi na titaura pamusoro pokutendeka Daniel chapter 6 verse 1 nokuda nguva yedu verenga verse 1. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomera Dhanieri pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nokuti wakanga akatendeka, uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Zulu neEnglish. Lapho izikhonzi nababusi babe behlola ukuze bafunyanise insolo ngakuDanyeli ngawo umbuso, kepha babe bengenamandla ukufumana insolo nokuyicala kuye, ngokuba ubekholisa kungatholwanga isiphambeko necala kuye. English. Verse 4. Then the presidents and the princes sought to find presidents and the princes. Vangasaranhu vemanga zvavo. Iyavo nyika yose yakanga yakavungana kuchitsvakirwa Daniel chete kuti pawanzwe mhosva. Verengai. Then the presidents and princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could find none occasion nor fault. For as much as he was faithful, neither was there any error or fault found in him. Any error, no fault. Ari muzvarwa wepamasvingo. Pamusangano wemacouples Mwari amunzwire so ashayiwe any error no fault. Batsira Jehovah. Amen. Ndevamwe vakashumira Mwari sesu. Ndinoshuva chose. Mwari andibatsire. Ndipasvikewo pakasvikwa naDhaniel. Ndipasvikewo pakasvikwa naDhaniel. Ngatipedzisei. Genesis 41 verse 35. Genesis 41 verse from verse 35 began. Ngavaunganidze zvokudya zvose zvamakore iwayo akanaka anouya, vavige zviyo nomurayiro waFarao, zvive zvokudya mumaguta, vazvichengete. 36. Zvokudya izvo zvichachengeterwa nyika makore manomwe enzara ichazovapo panyika yeIgipita, kuti nyika irege kuparadzwa nenzara. 37. Chinhu ichi chakanga chakanaka kuna Farao navaranda vake vose. 38. Farao akati kuvaranda vake, ko, tingawana mumwe munhu wakafanana noyuyu uno mweya waMwari maari here? 39. Farao akati kuna Josefa, Mwari zvaakakuratidza izvozvo zvose, hapano munhu wakangwara wakachenjera sewe. 40. Ndiwe uchava mubati weimba yangu,
vanhu vangu vose vacharayirwa neshoko rako, asi pachigaro changu choushe ndipo pandichava mukuru kwavo. 41. Zvino Farao akati kuna Josefa, tarira, ndakuita mubati panyika yeIjipita yose. 42. Farao akabvisa chimhete chake paruoko rwake, akachiisa paruoko rwaJosefa, akamufukidza nguo dzomucheka wakanakisa, akamushongedza chiketani chendarama pamutsipa wake. 43. Akamufambisa nengoro yechipiri yaakanga anayo, vakadanidzira pamberi pake vachiti, fugamai! Akamuita mubati wenyika yose yeIjipita. 44. Farao akati kuna Josefa, ndini Farao, asi kunze kwako hapano munhu uchasimudza ruoko rwake kana rutsoka rwake panyika yose yeIjipita. 45. Farao akatumidza Josefa zita rinonzi Zafaneti Pania, akamupa Esnati mukunda waPotifera, muprista weOni, ave mukadzi wake. Josefa akabuda akafamba nenyika yose yeIjipita. 46. Zulu 44 and 45. Verse 44. Wathi uFaro kuJosefa, "Ngingufaro, ngaphandle kwakho akukho umuntu ongaphakamisa isandla sakhe nonyawo lwakhe ezweni lonke laseGibhithe." 45. uFaro waqamba igama likaJosefa uZafenatho-Phaneah, wamnika u-Asenathi indodakazi kaPotifari umpristi wase-Oni ukuba abe umkakhe. uJosefa wahambela ezweni lonke laseGibhithe. 44 and 45 English. And Pharaoh said unto Joseph, I am Pharaoh, and You without know what I am Pharaoh, the authority. Amen. The authority. Kuti zvandataura ini muno munyika yeIjipita hakuna unozvishandura. Ini ndiri kutaura. And Pharaoh said unto Joseph, I am Pharaoh, and without thee shall no man lift up his hand or foot in all the land of Egypt. 45. And Pharaoh said, and Pharaoh called Joseph's name Zaphnath-Paaneah, and he gave him to wife Esnath, the daughter of Potiphera, priest of On. And Joseph went out over all the land of Egypt. Ungai paramende yose yeIjipita yakaungana Farao uri kuti tingawanepi mumwe munhu. Tingamuwanepi unofanana noyu. Makurukota ake ose mazvinzwa here adavire kumutorwa kuti wakafanirwa nechigaro ichi. Kutendeka. Munoziva kuti nokutendeka tinogona kushandura misha yedu. Tisatarisa zvairi nhasi, tinogona kuishandura ichibva ipapa pairi ive chimwe chinhu. Nokutendeka tinogona kushandura shumiro yedu. Mandidzwa here vadikani? Hakuna chinhu chinotsvakwa nevhangeri ino yatinoparidza. Mazvinzwa here? Chinodarika kuti mutadzi aberekwe kutsva, ararame achifadza Mwari, afe apinde kudenga. Chinangwa chevhangeri chazadziswa. Tikangoti ndisu tine vhangeri, yazvokwadi, vevhangeri yasemwa, tichiperera kuHades. Mwari wabatsirwei nazvo. Asi Jehovah. Bulawayo taiva nomwe vaparidzi mapolisa munomuziva vaimba mugospel team. Murume munyoro. Panhamo yake mumwe wakati dai ndandingapiwa nguva yekutaura pamusoro pemapolisa ndaingotaura mutsetse umwe chete wokuti mapolisa anga ari munhu munyoro. Ndatopedza. Mazvinzwa here? Arwara
ari muchipatara, urwere hwakura, akakumbira manesi, ndidanireiwo mudzimai wangu. Manesi akafonera mudzimai wake, akaenda nevanasikana vake vaviri, akasvika akati, mudzimai wangu, ndandatoenda ufunge, ndandatoenda asi Mwari wandidzosa kuti ndizokuoneka. Kana uchida kusvika kwandava kuenda, famba nenzira yandakafamba nayo. Vanangu, kana uchida kuzouya kwandiri kuenda, fambai nenzira yandafamba nayo. Vanobva mapurisa akavharisa. Nyaya yekutendeka vadikanwa. Mwari ngatibatsire. Ngatisimukei. Shona 124. Handizivi kuti tichagona here kupfugama nokumanikidzana kwatakaita. Kana taimba rwiyo tichapiwa munyengetero takamira nokuda kwenzvimbo yedu yakatsikirirana. Tizove nechipfugamo, asi handei vadikani tichirangarira nyaya yekutendeka pamberi. 124 Maposa uzazibhadira mumutandati. Pamusoro pakudenga
Asikebe namakhanda sikhona. Baba wethu ohlezi ezulwini. Wena bele emhlabeni. uNkulunkulu othembekile. uNkulunkulu olungileyo. Igama lakho ngoyingcwele kaJesu. Nantu usapho lwakho Baba. Singabantwana bakho. Singumsebenzi wezandla zakho. uNkulunkulu siyizimvu zedlelo lakho. Ukhombile ngomunwe wakho Baba phakathi kwabantwana bakukhonzayo. Ubhekela ukwethembeka. Ubhekela ukukholeka Baba. Sisize Jehova sisesekhona emhlabeni. Nanka amadoda, nampa abafazi, nantu usapho lwakho lwabathetheneyo. Namhlanje usibizele emaswingo Baba. Awuthandanga lutho phakathi kwethu. Ubuzani na kodwa ubuza ukukholeka Baba. Usinikile umzekeliso kaZakaria noElizabetha. uNkulunkulu wami babe ngamakhaphuzi bethethene. Kodwa sikuzwile Baba uthe babelungile bobabili. uNkulunkulu ngemihla yokugcina. Ngezinsuku zokuphela. Nkosi yami kuyona li generation. uNkulunkulu wami kusona lesi sizukulwane. uSathane ebhodla njengengonyama. Babona amandla imizi ichitheka ngama-divorce nokwehlukana. uNkulunkulu wami ilizwe lingamanga kahle. uNkulunkulu wami izinto zingamanga kahle. Kodwa wena udinga abathembekileyo. Udinga abathembekileyo ngonyama kaJuda. Silamulele ngenxa kaJesu. Sinike indlebe zikamoya. Sinike ilihlo lenhliziyo. Sikwazi ukuzimakela Baba. Sikwazi ukuzibuka esibukweni. Esiyizwi lakho ntambama. Usincedani Baba ukukhonza kwethu. Uma ngemva kokufa sifunyanwa singathembekanga. Usincedani ukuhlabelela lokuchumayela. Lokushada evangelini uma phambi kwakho singathembekanga. Silungise ngenxa yegazi. Zenzele udumo Baba. Kusona lesi sizwe sibizele emaswingo. Zakhela amadoda labafazi abathembekileyo. uNkulunkulu wami onamandla silungise kusathiwa namhlanje. Bangapho Daniel bensuku zanamhlanje batholakala balomoya oqinisekileyo. An excellent spirit. Babonwa ngababusi lezikhonzi ngamapresident. Kwadingakala icala laswelakala. Lapho singahamba kakhona kuhle sithethelele. Ngamazwi, ngemicabango, ngezenzo, nangezizindlo Jehova. Silungise size phambi kwakho. uNkulunkulu lamandla sibongile izwi lakho. Sibongile inkulumo yakho awukhethi wena. Awunaki isimo somuntu. Sincede Baba inkonzo yethu itholakale lokukholeka. Sincede inkonzo yethu itholakale lokuthembeka. Usukela komncane wokugcina uze kufikele komdala wokugcina. Sibusisele lumhlangano sinike wona. Lo moya ovule ngawo Jehova siyawuncenga. uNkulunkulu wami sifundile ngonyaka ophelile. Susifundisile namhlanje. Sisize Baba. Singabe ngabezwa ngendlebe kuphela. Kodwa sibe ngabezwayo labenzayo. Sinike indlebe Baba sigijimele kuwe. Nguwo lepenseli. Nguwo kwazi ukubhala la ngedayimani Baba. Susa ukungalungi. Susa ukungakholeki. Susa ukungathembeki. Ocha konke Baba namandla. Ukucela kwami Baba lemizi echitekileyo. Yakhe uyilungise. Lethu ukuthembeka emadodeni lebafazini. Sibongile Baba. Ngaphandle kwakho Baba kwenziwa ngalutho olwenziwayo. Senzele umusa ngezwi lakho Baba. Singalekeli lidlula linje Baba sizifune, sizifumane, siziphosele ebusweni bakho. uNkulunkulu wami noma singaguqanga Baba ngenyama, bheka ngaphakathi kweinhliziyo zethu. Siguqula kuwe Baba siginqele indlela yethu yonke. Baba sezindleleni babusise bathwale. Thatha wona lo moya osivulele ngawo Jehova. Sithululele sonke. Lapha bazayala khona abantwana bakho Baba. Sinike ukuzindla ngokukholeka. Sinike ukuzibuza ngokukholeka. Omunye lomunye Baba khangela indlela yakhe. Masisiza kuwe sibuze ukuthi izwe lihambileyo mina nami ngimi ngaphi. Omunye lomunye azibuze ngumfazi noma
madoda mina ngimi ngaphi siyabonga izwi lakho baba ukhulumile uqedile masingasale eceleni kwalo Jehova singenise kulo lisithwale lisihambise lisingenise endleleni yakho umusa wakho baba nothando lesihawu nokuhlanganyela kamoya ingcwele ube nathi njalo kuze kube nini nanini ngayo uJesu wasifelayo amen amen. Tinotenda Mwari wadikani toda kuudzana mafambiro etichaita tichibva